Musi wa 8 April mugore ra2015 kuri kuseni tese takamuka tichinzwa kuti Daiton Somanje akanga atisiya. Asi chii chakakonzeresa rufu rwaDaiton Somanje? Chii chakaitika pakati pake nemunun'una wake Josphat chakazoita kuti iye Josphat abude mupengaudzoke? Izvi ndo zvimwe zvezvinhu zvatichange tichitaura nezvazvo panhoroondo yaDaiton Somanje muzuva ranhasi. Kana iri first time yako kuva pano nhasi, zita rangu ndinonzi Donvert ende ndinofara kukuona muzuva ranhasi. Asi usati wabva, please do subscribe to our channel and ring the notification button kuti patinoposta next time ndionoita umwe wevashoma vanotanga kuona video redu. Ende izvozvo zvinokwanisawo kubatsira channel yedu kuti ikure ikwanise kuonekwawo nevanhu vakawanda vanofarira nhoroondo dzevaimbi vakamborarama makore apera. Murume uyu akazoshayika ava ne51 years mugore ra2015 asi iye akazvarwa mugore ra1964 musi wa6 February. Zvemagitare akazozvifarira zvafamba sei? Zvemagitare akazvifarira vachiri kugara kufamu kwavakazvarirwa papurazi iroro raive kuBeatrice, ende zvairatidza kuti ipapo pavaikura vaingoridza mabhancho vachiridza nemuning'ina wake nemamwe matwins avaiveridza nawo, shamwari dzavo nevese vavaishanda navo. Asi vaning'ina vake ava Josphat neumwe vakanga vachiri kuchikoro. Iye Daiton chakaita kuti akurumbidze kushanda inyaya yekuti akanga aroora nemakore 15 years ekuberekwa. Zvakazobatsiridzawo kuti iye bhendi rapa rakazokura anga achikontributa imwe mari sekuti iye anga akushanda, imwe mari anga akutora vachikanda mugaba kuti vazokwanisa kurekodha. Nhasi tegai timbopinda munhoroondo yepengaudzoke. Bhendi repengaudzoke rakagadzirwa mugore ra1984 asi pavakarigadzira apa zvaingove zvoupwere pavaingoridza havo mabhanjo papurazi pavaigara kunzvimbo yeBeatrice. Asi aizoziva kuti pengaudzoke ichazoita rimwe remabhendi achanetsa muZimbabwe ndiani. Vakomana ava vakaramba vachiridza mabhanjo kubva muna 1984, 1985 kusvika muna 1986 pavakazofunga kuti aiwa varume tingaita sei sekuti tiri kuratidza kuti tiri kufarirwa kuti tizivikanwe nenyika yese, tikwanise kurekodha video dzedu dzichinzivikanwa nenyika. Vakaenda kuno umwe murume aigadzira mabhanjo zvemhando yepamusoro zvasiyana nemagadziriro avaiita. Murume iyeye zita rake ainzi Rodney Chitsatso. Ndiye akavagadzirira magitare matatu akaita kuti vakwanise kuita kickstart their career richizoenderera mberi. Asi magitare awa haasiriwo avakazorekodha nawo vachienda kustudio. 86 Josphat akaruka zano rekuti bhendi ravo riende mberi. Akataura namukoma wake akati, mukoma, tingaita sei kuti bhendi redu riende mberi? Vakaruka zano rekuti umwe neumwe aifanira kupiwa roo yake mubhendi zvinoita kuti bhendi rizoenderera mberi. Vakabva vazochuza iye Daiton sekuti aive mumiririri kana kuti leader webhendi, sekuti ndiye aishanda panguva iyoyo, aikwanisa kuwanawo tumari turi nani. Asi vadiki ava vaive kuchikoro vana Josphat vaitoita zvekuruka mitsvairo vachiri kugara iko kunzvimbo yavaigara kuBeatrice, vachizoenda vachinotengesa kunzvimbo yechitungwiza. Asi vakatengesa mitsvairo iyi vaizokwanisa kutora mari iyi vachiisa muhomwe. Ndopakarongwa maband rows zvakazoita kuti Daiton apedzisire ava leader wepengaudzoke. Daiton akazobva ipapo varongana vakati tochiita sei kuti tionekere tizivikanwe nenyika. Daiton akatumwa kuti aende kuGrama Records yaivepo panguva iyoyo kuti anokwanisa kutaura achinzwa kuti zvingafamba sei kuti vakwanisewo kutora mimanzi yavo irekodhewe pamavinyl ataiziva achinzi marekodhi anoita semazidhiski mahombe aya eblack. Vapedza ipapo vakabva vasvika kuya. Vasvika vakaona kune imwe kambani nyuwani yaivako kuGrama ikoko yaitotsvaga vanhu vekuti vashande navo vachienderera mberi nemangoma. Apa ranga rava gore ra1987. Kwaive nekambani yainzi RTP Records. Kambani yainzi RTP Records iyoyo yakabva yabvuma ikati aiwa rega tizouya tichinzwa kuti nziyo dzenyu dzinoimbwa sei, zvinoita kuti mukwanise kutanga kurekodha, mukwanise kutanga kuzivikanwa nenyika. Adzoka Daiton akadzoka kuBeatrice kuya kwakuudza vamwe vake good news. Vamwe vakafara zvisingaiti, zvakaita kuti bhendi ravo ringe richipractice zvemhando yepamusorosoro magitare aya avanga vagadzirirwa. Vapedza kudaro kwakazoti RTP yakatumira nhume dzichienda
kunzvimbo iyoyo yavaiva kumapurazi ikoko. Panhume idzodzo paitovawo navaOliver Mutukudzi vakazotisiya vaya, nevamwe vaimbi vaivepo panguva iyoyo vaive vatatu vakauya vachiona kuti vaimbi ava tingavapa here mukana. Vakabva vanzi varidze atinoti mariesa tainomaziva vazhinji achinzi maauditions. Vakaoneka kuti zvechokwadi vakomana vanga vane tarenda, asi vaOliver Mutukudzi vakabva vazoti aiwa kuti tingovabvisa kumabhanjo awa tichivanangisa kumagitari emagetsi hazvizokwanisi kubuda zvakanaka sekuti maririro emagitari awa anotisiyanei. Saka tikangobvisa panapa tinovapa kuti varekodhi hazvizonyatsofamba zvakanaka. vaOliver Mutukudzi vakabva vati tinokumbirawo kuti muvapewo mukana wekuti vawane magitari emagetsi vamboridza. Ndopavakadzokera kugarama kwekuye nekuRTP Records vachipractiza nziyo dzavo vachishandisa magitari emagetsi. First album yavo yakava mugore ra1989 ende tese tinoiziva yainzi Kwatabva Kure Nenhamo, ende pakava pane title track iyoyo inonzi Kwatabva Kure Nenhamo yakanetsa zvisingaitisise. Ndipo pavakatanga kuintroducer issue yekuti vakwanise kutanga kurekodha maalbum one by one zvichienderera mberi. Ende tikatarisa ipapopo vanga vava nevhevhe vakomana mugore ra1990 vakabva varekodha rimwe album futi zvakare rainzi Zvoni Muchandipei. Tikaenderera mberi tichitarisa mugore ra1990 vakabva vabuditsa futi album ravo rainzi Zvoni Pengaudzoke, asi rakanyanya kutanga kuzorira mugore ra1991. Ende mu1991 ipapo ndipo vakatanga kunyanya kunetsa vakomana. Ende ndipo vakazodecida kuti varume isusu zvatiri kugara kuno kuchitungwiza, tichigara kuno kuchitungwiza mashows edu akawandira kumarondera, toita sei? Kumarondera uku ndokwanga kwagara kuchigara umwe mukoma wavo. Ende vakazokwanisa kutaura nevamwe vemapolitician panguva iyoyo vakati munzvimbo yedu tinoda munhu anoisumudzira, anoitawo zvemimhanzi, saka tinokwanisa kuwanira island nepekugara pekuti munokwanisa kuvaka muchiita zvebhendi muchienderera mberi. Ndopa vakarelocata kubva kuunit N kuchitungwiza vachienda kuzonogara kumarondera mugore ra1991. Mugore ra1992 tinoona kuti vakazobuditsa rimwe album rine song inonetsa futi yaive title track yealbum yainzi Seko Kuonda. Vazhinji ndofunga ndopatakanyanya kutanga kuziva Pengaudzoke zvemhando yepamusoro-soro. Tichienda ipapo tinoona kuti pakazoita maalbums akati wandei pakati apa kubva mugore ra92 kusvika mu1996. Toona kuti 1996 vakazobuditsa rimwe album ravo rainzi Zvibate Pamhaka, raive nesong title track again inonzi Zvibate Pamhaka. Ende yakanetsa again semaziviro atinoita semanetsero anoita masongs avo ese ePengaudzoke. Tichizopinda mugore ra1999 ndo pakatanga manje mabiribobi paalbum ravakapedzisira raive nesong inonzi Tsaona. Ndo pakatanga kunetsana vaviri ava, Josphat naDaiton. Chii chakaitika kuti ukama hwavo vanhu ava huputsike? Paalbum reTsaona rakaita sekuti rakava pambiri nemukurumbira nemari yakawandisa zvekuti vakatanga kunongedzana kuti umwe uri kudya mari yakawandisa ichidarika mamwe maband members. Pakanga patenga umwe wavo mota, umwe wavo akwanisa kutenga imwe imba kuHarare. Zvakudziwe sei uri kuita mari yakawanda kudarika isusu vamwe? Asi takatanga tese. Umwe ndopa akatanga kunongedza umwe kuti iwewe uri kundiroya, hausi kuda kundiona ndichienderera mberi neupenyu hwangu, ende pese pandinenge ndiri ndinenge chingorota uchindiroya. Josphat sematauriro ake anoti ipapo ndo pakanga pakwanisa kubrekeka relationship, sekuti akati handichakwanisi kuramba ndichienderera mberi tichishanda tese sekuti iwe wakuona sekunge ndinokuroya. Tikada kuteerera tichanzwa kuti Josphat akanga obatikana. Pakaita kutaura kuti zvakadai inini kwandiri zvino hazvindisununguri, asi pakaita kutaura pakava nekupomerana. Waba mari, wazotenga motikari, wazoendera mumwe kuuroyi. Ndikati zveuroi iwe keke. Ndova ndatora mukoma wangu ndikati Daiton, patasvika peuroi apa inini kukazodonha pastage tinokuita sei? Kubva ipapo ukama hwavo hauna kuzombobvira wagadzirika. waDaiton Somanje naJosphat Somanje
zvinoita kuti Daiton mugore ra2001 afomera ke bhendi reSomanje Stars, uyo Daiton achikontinya ane Pengaudzoke. Vese vakakwanisa kuridza mahit emasongs akasiyana-siyana akaita manumber 1 paRadio Zimbabwe Top 50. Asi chii chakaita kuti ukama hwavo usazofe wakagadzirika? Tichinzwa painterview yakaitwa naAndrew Nechamba achitaura nemukoma waDaiton, dzimwe dzenguvawo futi madzimai avo akapindira zvakaita kuti vasazonyatsowirirana, achiti ndakatombogara navo pasi rikati vayanane, bhendi rikatozomboita serakuda kudzokerana, asi zvakazoramba kushanda. Daiton Somanje akazofamba ari ega achingoramba achitsitsirira kuti ndiri kuroyiwa nekusabatwa zvakanaka pazvemweya nemunin'ina wake, asi munin'ina wake wachitiwo inini handina chandinoziva, ndiri kungozvitirawo mimhanzi yangu ndichizama kurarama. Daiton Somanje akazotanga kurwara ava kugara kuHarare. Daiton Somanje tichida kuziva akaroora madzimai matatu. Wekutanga mai vaFahimu vatinoziva, tichiziva Fahimu nekuda kwokuti Fahimu ndiye akatora matomu ava kuitawo zvemumhanzi, ndiye watinonyanya kuziva pavana vake. Asi Daiton akazvara vana 5, ende pavana 5 ivavo anongoita zvemimhanzi ndiye Fahimu chete. Ende akazorora mudzimai wake wechipiri again kuna around 91-92, akazororawo kupedzisira waakazofa kugara naye mugore ra2000. Ende tikada kutarisa pese ipapo apo pakanga pave nemitauro yakawanda zvakaita kuti bhendi ravo rizopatsanuka. Daiton akazofa asasaonani naJosphat, ende nyange paakarwara mafunga anotaura kuti Josphat akanga asingatoendi kunoona mukoma wake nekuda kwemafunga wanga ambotaura zvichinzi iye ndiye ari kuroya mukoma wake. Asi tichizoona kuti tichienderera mberi, pakazoitwa commemoration yeupenyu hwaDaiton Somanje, Josphat Somanje aitovepo achiridzawo ipapo apo mugore ra2024, ende tinotoona kuti vamwe vaimbi vakaita sina Chipo Muchengwa vaitovekowo vachiridza. Izvi ndo zvakaitika muupenyu hwaDaiton Somanje nemafambiro avakaita nebhendi ravo rePengaudzoke kuzosvika paakatisiya mugore ra2015 akachishayikirawo kuparere nyatwa. Panhasi tomira pano, totamba tese next week.